Ndwepo George Duku ndini ndikuita zvehuku panapa pa 9403 unit K. Kutanga huku takatotanga riri dambe nekuti ndichitanga huku panapa ndakatanga nehuku 4 chete, jongwe rimwe chete nesheshe 3. Chekutanga taida kutodya namadhamu angu taida muriwo, taona makuriro ehuku yacho. Ava wana mai vabereka danga ramuri kuona panapa. Ndakatanga nesheshe 3 nejongwe 1 iri baba wacho. Pasvondo yega yega ndaiwana 15 machi ndokandira 15 manhu ndokumachengeta iyayo ari 15 haafana kupfuura 1 week obva waenda nawo kuincubate. Pasvondo rega rega ndaienda ne15 manhu nangu vachienda kuincubate. Kusvika ndaakuti weekly pandoenda nemamwe 15 ndiye ndichinokollecta huku, ndichienda nemamwe 15 ndichinokollecta huku. Project iyi yakatanga 4 kutanga kukollecta huku kuincubate ndakatanga kunokollecta 4 November. Tera ndopa ndakatanga nehuku 4 sheshe 3 nejongwe rimwe chete. Izvezvi manhu iri namuri kuona panapa maleya muri kuona ave kusvika kuma-90, tokati ari kuma-90 chakuti. Pane tumwe tunhuyo futi kwandakabva tunotora kuincubata turi mumashure kwetengi. Izvezvi nemhuri yangu ndine vana vaviri, ndotoona ndichizviweka hangu ndichiona mafambiro azviri kuita kudaiwo, ndotoona kuti pakurarama kwangu chaiko vana vanogona kutoenda kuchikoro neprojekti iyo yehuku. Kudyawo panapa patinogona kutoraramawo pamwe nemhuri yangu. Chikuru pakuchengeta huku chandakaona challenge inonyanyoonana nevanhu pahuku apapa inyaya yechikafu. Ndo pane challenge, but ari maroad runner zvawo haashupi kuchengeta, haana kufanana nemabraila. Maroad runner haashupi kuchengeta. Pekutanga ndaitombopota ndichienda ndichinotenga mishonga kumainoko, mishonga yechirungu iyi. But pane vamwe vegrupu rangu randakajoina, kazhinji kacho inini pasvondo yega yega mumvura muno ndinopa gavakava nemhiripiri. Gavakava nemhiripiri yakakuyiwa yaya kamwe chete pasvondo. Handione ndirini challenge iri pachikafu, haikuona kuti maroad runner haashupi, haasi kutofawo hamino machengetero ako kukanya wega zvako kuchengeta. But road runner harina problem harina kufanana nemabrain. Pachikafu apa manhiri naye handinawo zvaya ndingangoti 50 kg pasvondo. Chinoitika pazvinhu chandakaona kutya kutanga chinhu chakangotangwa zvinotungoendeka, nekuti nhamba yandiri kutaura iyi ndeya4 November. 4 November hatombori kure nehuku 4 chete, jongwe 1 nesheshe 3 chinongodikanwa kutanga chinhu. Problem yatinayo vazhinji vedu tinotarira zvekuti ko mangwana zvakadaiwo ko twakabatwa nechirwere wakangoguma watongodaro chete zvinhu zvako zvatofa. Empowerment, to be empowered is to be independent, zvekuti iwo munhu wakugona kuzvimirirawo wega, wova murungu iwewe. Ini ndinoitwa Ledwini Nwatiwa. Ndakatangawo zvehuku zvigore rapera, asi matangira ndakaita ndikaenda kushop last year. Saka mukutenderera muya mushogura ndo patangodarikawo nepastand ye-free range. Saka ndasvikawo ipapaya ndobva tangofarira zvavaita tichibvunzawo mubvunza taibvunzawo zvichienderana nenyaya yezvehuku dzavo dzavanoita sei, dzavanochiita maprojekti avanoitisa vanhu. Saka ndakabva tangozvifarirawo ndobva ndazotanga, ndofunga izvi ndakukwanisawo 6 months ndazitanga huku idzi. Saka one zvatinenge tichingonzwawo madha munangagwa vachitaura vachingokurudzira kuti madzimai chichi. Saka ndakabva tangodakuita interested kuti ndinge ndichikwanisawo kuti ndidiwo ndiito project
saka from there ayo sezvamuri kuona kudai so muri kuona izvi zvizvi dzakukandira ndakutangawo kudiwo kuendesawo mazai angu zvikutotiwo ayo handidi kunyepa zvangu zviri kuita nekuti huku dzangu sofa idzodzi dzekenge dziri 40 asi munongoziva zvinoitikawo nechichi saka idzi dziri kukandira izvizvi dzapa 32 zvadzo nemachungu achonawo ari ku8 tinototenda zvokuti especially president wedu vanokurudzira runyararo munyika handiti munoona vanokurudzira kushanda nechichi saka semadzimai zveshuwa muri kuona sezvizvi kana kuti ndibve pana pachakuenda kunoita nyaya mumaraini kana chii izvo zvezvo nguva iyoyo chi haichava nemukana iwoyo zvokuti nababawo vachindikurudzira wakabva vazvisapotawo vanondibatsira ndo pazvikafu vainenge vachinditengera machallenges anosanganikawo nawo zvishuwa zvinowanikwa asi handisingadi kunyepa aiwa baba varichi vanondibatsira zvikuru panguva dzakawanda dzandinoda dzikarwara vanotengera mushonga chikafu chikapera vanoita sei chero mari kanesa togona kutokwereta kuti tikwanise ta sei kutotenga mushonga zvokuti vandobvunza kuti chikafu chichirimo here chichi saka vanosapota zvikuru saka neindependence yatiri kusangana nayo musi wa18 kutaura chokwadi ruzhinji rwezimbabwe rwakatera especially madzimai vakateererawo panguva inoyi ndiri kuda kuti mashoko angu weduwe musagarire maoko kana paine mukana sezvinotaurwa namai wedu amai munangagwa kuti weduwe vasikana dai aiwa at least ukawanawo chekuita chero ukawana tanga ne10 chero katanga nengani seizvi zvamuona kuti dzandakatanga nadzo ishoma dzina kumboita sei asi ndiri kutarisira muna ramangwana kuti zvikafamba zvakanaka ndenge ndichiita seiwo ndenge ndichienda ndichiwedzerawo kuti sofa huku idzi dzavatanga nadzo dziri dzakadai sodzi ndinoona paevery week pavanoperekedza vari kukwanisa kuendesa 4-5 crates pasvondo rega rega pahuku shoma idzo dzakaita dziri 40 some saka wana vachikwanisa kuendesa 4 kana 5 crates pasvondo rega rega kuratidza ndichitarisawo huku idzi dzine nekushoma kwadzo tikatopfuura apa that means tinogona kuita mazai edu akutowanda pfuura zvaro saka ndinotiwo kune vamwewo varume ngatingobatsirai madzimai vanozotibatsirawo mangwana nekuti hauzivi muupenyu haugoni kuramba wakasimba dzimwe nguva unogona kuti kubasa kwatinoshanda kunotadza kushandika asi madzimai kana atanga saizvozvo tinobatsirika saka tisangofunge kuti chete zvinhu zvinoitwa nevarume aiwa madzimai akatosimba mukatarisa patabva it's not easy kuna mwana anogona kunge vachichengeta huku 6 weeks mabrera asi umwe andotadza kusvika 6 weeks opedzera huku yaya kutotengeswa kakaonda kudai asi isu mufunga kuti kakwanisa kuita 5 months ndichingotenga chikafu ndisingambobvunziri 10 asi ndopandakatanga kuona mazai akuitwa zvinhu ndakatanga kuona kuti at least zvinhu zvinobatsira saka ndoti kuna mumwe varumewo ngatikurudzirei nemadzimai edu kuti aite se apinde muzvirongwa izvi. Zita rangu ndinonzi Gelson Mupunga, ndiri farm manager pano paWillow Farm iri kuChikomba district kuChata estate. Project yamuri kuona panapa iproject yehuku maroad runners. Takatanga project muna September last year which is 2023. Saka parizvino huku dzedu zhinji dzane 28 weeks. Takatanga tiine 4000 huku. Takaita mortality shoma ndikati less than 10% mortality. Parizvino takatanga kutengesa huku last month which is March. Masales edu they are over 1000 right now. Tikutengesa ku different places in Zimbabwe. Toda kutenda mai mashashu ndo vakaita kuti wane huku idzi. Totenda ve association yema road runners vakatibatsira zvakare. Panguva ino toda kutenda hurumende yeZimbabwe nokuti ndiyo yakaita kuti wane minda iyi yatiri kushandisa nenzira yakadai tichiproducer huku dzakadai to improve the economy. Toda kuti upfumi hwenyika husimukire kuburikidza nekurima huku. Saka ndinoda kungokurudzira varimi kuti mapurazi atakawana ngatiashandisei zvakanaka. Zvinoita kuti upfumi hwenyika husimukire, mabasa awande, zvokudya zviwanike. Saka tichipemberera makore 44 eindependence yeZimbabwe, toda kutora mukana uno kutenda hurumende nechirongwa ichi cheagrarian reform uye nokutenda zvakare kusapota kwairi kuita mafarmers
manew farmers. Kune varimi vakawanda vari kuita basa rakanaka zvikuru, vari kutokwanisa kusimudzira upfumi hwenyika kuburikidza nefarming. Ngatienderei mberi nokurima, pamberi nokurima. Nditwa James Goto, ndiri kuZimbabwe Free Range Poultry Association, mubatanidzwa wevarimi vanoita zvehuku dzechivanhu. Ikoko ndoita basa inonzi business development, nekuti ndini ndokubatsira kuronga kuti musangano wedu ukure nemabhizimusi evanhu vari kurima huku vakurewo. Ndo basa rangu randinaro ikoko. Pano tiri Willow Farm paWandeyambi pari kuitwa huku vane dzinopfuura 4,000 pano, and uyezve tiri kuona kunge vari kugona basa ravo. Huku dzavo dziri kuratidza utano hwakanaka, vari kudzipa zvakawanda wanda zvekudya. Taona vachidzipa luseni nezvimwe zvakadaro pano, vari kugona basa. Maringe nekuzvitonga kuzere kwedu, tinofara zvikuru kuti takawana mukana wekuzvitonga. Vanhu vehondo vakatibatsira kuti tiwane mukana wekuzvitonga, kuti tikwanise kuwana mikana yakadai, kuti mapurazi akadai makuru tikwanise kumawanawo sevanhu vatema, tikwanise kuita maproject, tikwanise kuita mibatanidzwa yedu iyoyi yekurima huku. Takakwanisa kuzviita nekuti taindependent, taane mukana wekukwanisa kushanda tese tichibatana nekuzvisumudzira pachedu. Uyezve izvozvi tine maprogram atinawo atiri kushanda sesangano redu reFree Range Poultry Association atikapidwa nehurumende yedu, ichiona kuti ava vanhu vatema vari kukwanisa kuita sei kubatanidza huku dzavo. Iye zvino tiri matunhu ese enyika papresidential poultry scheme. Zvinhu zvakabuda neindependence izvozvezvi. Saka tofara chose kuti independence ngatirambe takachengetedza nyika yedu neindependence yedu iyeyo, kuti tikure sezviri kuitwa paWillow Farm panapa.